Point 5 Creative Studios. Feel the story. Hey, what the story? Like souls, Mind 5 Creative Studio. Hanzi nemayuthi vechidiki kwazviri kuenda chaiko chaiko ndokwatisiri kunyatsoziva, kwazvakananga chaiko chaiko ndokwatiri kushaya kuti ndekupi. Because if I remember well, takatombotanga kuchinzi kune vision 2020 zvikanzi Harare will be a world class city by 2025. Ene zviva kuti 2030 vanenge variko 2 million jobs takavimbiswa, asi hapana kana chimwe chete chataona. Mayuthi haasi kufara, mayuthi ari kukomblena, mayuthi ari kunyunyuta kuti dai takwanisawo kuwana mabasa, dai takwanisawo kuwanawo zvekuita zvinokwanisa kuti tirarame nemhuri dzedu, tichengetewo vabereki. Ndizvozvo chete. Mayuthi haasi kuda kana kutombotonga, mayuthi haatori nebasa nenyika, but ane basa nekugara zvakanaka, kuwana mvura yekunwa yakachena, vachiendawo kumabasa, vachitambirawo mari yakanaka chete. Zvinhu 4-5 zviri kufanira kuitwa nemusangano weZANU-PF kuti inakidze vanhu, but ivo vari stubborn, vari rude, ende vanoda kutoti svotesa kukuratidzai kuti hamusi chiro. Ndichange ndichipa ZCC $5 million muzvipatara musina mushonga, munondidii? Hapana zvamunoita. Saka varipo pakufinhura, varipo pakuita sei, pakusvotesa vanhu, but at the end of the day, vanhu ndo nyika, nyika vanhu. One day vanhu vanosvika pavachajamuka, pavachaita sei, pavachapopota. My name is DJ Holly. The name of the platform is Point 5 Creative Studios. If it's your first time here, please hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana wanga wagara uri mugari wepano, ndango kutenda nekuita sei, nekukurumidza kubhadhara rendi. Yes, it's a new month. And tatanga mwedzi munyuwani tiri pa 95,000 subscribers. Thank you very much for supporting Point 5 Creative Studios, chitubu checontent handitika. Right, tinoda kuti tinzwe nyaya iri panapa kuti zviri kumbofamba sei uyezve zvakaita sei, zvakamira sei. Zhinji vari kuiramba, plus pane mumwe mubvunzo uri kubvunzana vanhu usiruwa wasiri kukwanisa kupindura kuti kumashure kwesoko mutemo waimbogadzirwa nechizvarwa chese cheZimbabwe. Each and every citizen of Zimbabwe ine sei kana need nezvekuchinjwa kwemutemo kana. But chakutinetsa pachino 1 ndechekuti apa mutemo wangogadzirwa navanhu 100 here muZimbabwe. Zimbabwe ine vanhu thousands or 15 million or 20 million, but apa unenge wakugadzirwa navanhu 15. Vanozviti tisu tiri under this umbrella yeparliament, saka takugadzira constitution. Ko vamwe vakaisa vanhu ivavo vari muparliament vakuti takugadzira, vakavaisa vacho havachichamboonekwi sevanhu vanyu. Mubvunzo umwe futi uri kumusha iwoyo watiri kuvhunza vari kufamba vachiparidzira zve2030 kuti ko vanhu vakaisa imimi makutaura zve2030 muri kuvati chii, achavaneiwo, achabhenefita chii pa2030? Zvaiko zvinozvi mabasa hakuna. Isu edu semayuthi hatina chatiri kuona chatinoti 2030 irambe ichitaurwa nezvayo, because uiza va 2.8 million jobs, zvinhu zvakawanda zvatakapromiswa. Uizi Harare to achieve, Harare to achieve world class by 2025. Zvese izvozvo angori mapromise. Izvo zvitatooni imwe promise ye2030, but iye 2025 kori kumashure ka 2022 hapana yati yafufuliwa. Saka sitombokumbirawo dzakambotaurwa dzimbotanga dzafufuliwa, tisati tambochinja mutemo. Tochizoya kuchapter 2 yekuti ngatichiwirirane tichinje mutemo, mayuthi ane mabasa, wane kushanda kwekuenda. Asi imimi munozviona zvakakosha sei kuti imi mubatsirewo kusarudza mutungamiri wenyika, nekuti izvezvi tikatarisa mutemo uyu kana wazopasisiwa unenge wakuti parliament ndiyo inovhotera mutungamiri wenyika. Zvakakoshera manje ndezvekudaiso, zvakakoshera pakuti inini ndine pfungwa dzangu imimi semudungamo. Mitemo yamazuva ano tinofanira kuyamenda according nesituation yatiri panguva iyi. Mukatarisa pakamendwa mutemo uyu mashure before Mugabe regime yakasiyana, yakazochinja pakazouya vatsvangira izvi zvakachinja. Because environment yenguva iyoyo tinenge tichiita pamwe pacho tichitoona kuti situation yatawo izvozvizvi taakufanira kudai, but situation yatiri izvozvizvi
ndeyekuti vari musituation vari kuvamenda mutemo wacho havasi kudzoka kuvanhu vari musituation chaiyo chaiyo kumalocation. Kune munhu asi anonzi ndivhenda kana ndichii omubvunzo nezvemutemo kuti muri kufunga kuti apa todii, but vhenda akunzi haasina basa kana gadhi haasina basa, because parliament munhu vakavhotera vakaisa kuparliament uyauya ndiye ane basa, ndiye akungobvuma 2030 obvanzi 40,000 yake ndi obvanzi mota yake semamp zvanongoitwa zviya. Iwewe wakamuvhotera manje hachatarisa mutemo uri kukuafekta weri kuground uko, hachazvitarisa. Isisu kuground uko takutarisa kuti saka isu takavhoterei, ndo tichazopedzisira takuti hatichavhoti kwacho. Mupemu chazoya mangwana makuda mavhoti hatiye tisavhoti, because chatinenge tichivhotera panenge pasina. Tikakutuma iwe uzonoita zvako wega. Izvezvi kwauya nyaya yonzi mutemo uchenjwe munyika muno, zvaonzi mutemo unochenjwa nemamps chete, ndo akupa mutemo. Ini ndakambovhotera mp uya kuchinja mutemo handisina basa. Saka kwatiri isusu hatisi kuzviona zvichishanda sevechidiki vasina mabasa. Taikumbirawo kuti iko zvino zvetondeteri ngatimbomira timbofokasa nekuti mayouth aite mabasa, vana vaende kuchikoro. Mukatarisa mukaenda kulocation nhasi mandi kusvika Friday, unoona kuti 60 or 70% yevana havasi kuenda kuchikoro. Then wakatenderera mutaundi munomu unoona futi kuti 40% yevana mavhenda vari kutengesa marobots, vari kutengesa munzvimbo dzakasiyana siyana. Vana vakushandiswa nekanzuro iri kushungurudza mavhenda. Kanzuro aisombotarisa kuti munyika munomu hamuna kana mabasa, mavhenda ari kutozama kutengesa kuti azviraramire, but kanzuro yakuvhendesa vanhu iyoyo. Saka vabereki vakutoona kuti toita sei, zveta ndishandise mwana pamwe kanzuro ichanyarawo sunga kamwana. Right, mazvinzwira mega, mazvionera mega, mashoko makukutu ari kutaurwa nevechidiki apa. Asi isusu chatiringoda mabasa, hatisi kuda zvinhu zvakawanda. Ngatimboendaiwo kumabasa, ngatimboshandaiwo, ngatimbowanaiwo chekuti tinoisa mari muhomwe. Zvimwe zvese zvimoita makabva kudhara muchitivimbisa kuti 2 million jobs nanhasi hakuna. Vamunangagwa pawakapinda pa-first 100 days dzavo vaitaura kuti kune mamega deals atasaina, nanhasi hatina chiri kushanda chataona pamamega deals aya. Problem yatinozoita vana veZimbabwe, tinovarairwa, tinokanganwa, tobva taona kunge zvinhu zvese zvaakuendeka wamutserendende, yeti tinenge tabhaiswa, tinenge tavharwa. Ndo nyaya yanga ndangoya nayo zvamanje manje, kuti iwewe sewechidiki unotiwo chii nazvo nezviri kutaurwa nevamwe vechidiki ava vari kutaura kuti pasi ne2030 taneta nazvo. Takambouya vision 2020, tikauya vision 2025, tamu 2030, vamwe vakuti 2050, vamwe vakuti ngaaramba achitonga kusvikira afa. Hazviite, hazvisi kumeka sense. Mayouth tinodawo kugara zvakanaka, tinodawo kutengera ana mai vedu magumbeze, bhutsu nekuvatengera chikafu, but nesituation iri munyika yedu yeZimbabwe iyi tiri kukundikana, ende zvinhu zviri kutidzikisira zvinopedzisira zvaita kuti tinge tapinda muchipfambi, topinda mukutora zvinodhaka. Amen. Isa comment mucomment section, wotaura mafungiro ako, wotaura maonero ako. Yes, so me DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes. To this bye for now. Let's meet in the next video.